Indaitoti pamwe yoka maraundi dzenyu dzedze kana zvichinge zvaita pamwe ndaiti pamwe uchatonitengerawo kana kasutuzi. Aiwe. Murogani mwanangu. Aiwa ndinotamba hangu. Kutsukira. Ndakatsukira ere mwanangu. Matsukira. Kuchindodaro kuchindofamba panyika. Ndizo. Kutsukira apachina. Apachina. Uri kubvepi mwanangu? Ndiri kubva zangu pamashops apa kumbotambira Murora wenyu izvo. Murora wangu? Ndiye Murora wenyu. Ndakasarudza ka. Hapana chawakasarudzapo. Iwewe unondochinjanisa akadzi iwewe. Unongenyi mtukuru. Chinjanisa akadzi wapi zve? Aiwe, wendakakuona uinaye sondo raperaro. Wachinja wane umwe mukadzi. Hino uyu handichabuyazve. Unokwaya. Handiti chabuya ichi. Asi ende hapana anikamurambidzi zvinonga maita. Hapana zviripo matako eshiri. Hapana mbuya. Hapana chita ngoti zviro zvaunoda eitai. Hapana kusatedzera ndimbuye mambo yaya. Kwakusutedzera kimona chichiri kuitika nawe. Chiri kuitika papi? Kasi une mukadzi? Wakarora? Kurora chiwe futi. Mukadzi ukompiwa kwa kuti chikwawo tadzimbuya bati. Ungatedzera zvemachembere asana ndiwo. Aiwa kusuwatedzera pati zviri pachena unozoita ndizoni. Chiri pachena chawaona pachi. Aiwa Krimora una wakadzi vangani? Ndiro chingani kwauri ni? Ndiwezve wokutanga. Aiwa ndizwe wokutanga mataurira aita mbuya wangu ina mataurira okutanga ndimukadzi. Mbuya wanga wani kwa ndinobva kotesera usati ndowa machembere oyo. Aiwa kuchembera kudini asi wazonyenga ichitaurwa kapo. Ukatogutsirira musoro chivateerera. Aiwa ndiro chingani una wakadzi vangani kana une mukadzi chingobuda pachena kwa imhosva ere? Ndomwana kupi na iwe. Aiwa. Munhu angatanzi uyu ndewe chingani chabuya inini kureva inini. Kufananidzwa. Aiwa enda saka chienda aiwa kuna vanhu ndiregetse. Ndati ndiregetse. Usati ndati mira gani. Yandikubereka. Andiboberekwe newe. Andiberekwe newe. Mira. Ndiregetse ndiende Krimora nditi ka andizibenzi. Yenge kuri pajekerere pachena apa. Anduri kuona mbuya. Kwauri kubva ikoko kudoro. Vanomwa doro goga. Havana kudhakwa mbuya apa. Unoziva kuti kwa werewo. Andikuzive bana kudhakwa. Indoaziwa ndogara na were mari. Aiwa kunzi uyu ndewe chingani. Kunzi ndewe chingani aiwa enda. Saka uchatodi? Andiri. Vamwe get away.